TV irundu yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Nhasi muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Aiwa ndini 1 pachivhidhivhidhi panapa inini ndinobhema mhiripiri and I hope kuti I'm going to be the first one to break the news. Nyaya iri panapa ikai aidaona nehana dzisina kusimba, because ndo nyaya dzedze dzatinoti kana kusina kusimba tiza. Tichipinda munyaya panapa muri yeZimbabwe, Comrade Traore is back kuna Mnangagwa. Comrade Traore goes back to Mnangagwa. This is the current situation right now. Traore adzokera kuna Mnangagwa ndo kwa ave iko zvinezvi. Now ndiri kuziva kuti vanhu vazhinji vachashamisika kuti zvii zviri kumboitika, zvii zviri kumbodai so. Ndinogara ndichikuudzai kuti pane chinhu chinonzi upenyu. Tombobvisa zvematongerwo enyika, tobvisa politics, toti politics paside up. Pane chinonzi upenyu. Munhu ane mhuri inenge ichida kudya, munhu ane hama dzinoda kumuonawo, ane vana vanotoshura, kwete kuti vekuti achengete, no, but vana vekuti vanodawo kuti atokurawo vachizouya kuti baba ndo muzukuru wenyu ndauya naye, uyu ndiye aniwo akurawo, baba vana vanoda kukura vachingoonawo baba wavo chete. Just like that, hama dzinoda kukura dzichitodawo kuona vabereki, vanoda kutoonawo mwana wavo achikurawo achitowo murume mukuru achitoenda akadaro. Dziriko hama dzakadaro idzodzo handiti. So chakadzoka choitika panapa, Traore akatanga vachimhanya movement yavo vaimhanya yaya vachiitana na this guy anonzi Nana Nyoka Yemabhunu. Ndo madays paakatanga kuita popular Traore, achipinda vachitanga kunetsa Nana Nyoka Yemabhunu, vachirova vakanetsa vakomana, vachimhanya revolution, geza revolution chinji yaya yaitika yaya, vakomana vakapusha revolution. I don't think kuti pane munhu aida chiwenga kudarika Traore. Handisana ndakambomuona, kana aripo munozondiudzawo kuti Ningi wani aida wani kudarika Ningi. But to be very honest, nyaya yese, even every conversation, chero ukatonzi muri kubhawa muchidhakwa, waitongonzwa mukomana achitosimbisa. Even ukatotarisa even mavideos ake even nekumashure, he is the only one guy akakwanisa kuprinda ma-t-shirt akaisa face yachiwenga. Zvacho zvakamboitika zvinhu izvozvo. Ende mari iyo yaishandisa mind you yanga isiri mari yachiwenga, yanga iri momwe make. So after that Traore akatanga kupisa, agotanga kunetsa pachitaurwa nyaya dzakadai. Ndobva pazotanga kutaurwa nyaya dzokunzi vakomana ivava vatakuvatsvaga vakudiwa. It was zeta rapia itsvaga vakomana ivava kuti tiri kuvada tione kuti vari kupi, vakudiwa. So vaitsvagwa vanhu ava vaitsvagwa vakawanda, but because some of the guys vanenge vari in diaspora, panga pane ma-complications kuti vanhu vaitadza kunzwisa kuti where is Traore? Traore is in exile. But which part of exile yaari cheche? Vamwe vachiasuma kuti maybe he is in Cape Town, vamwe vachiti maybe he is in chakati nzvimbo dzaingangowanda dzaingotaurwa. But rakazongosvika day rekungoti Traore akangoerekana abatwa ari kuZimbabwe ikoko, ndobva asungwa. Pakasungwa Traore ndo pakatanga hondo dzese, ndo pakatanga rwendo rwese kuchinja chaiko nhasi, kokuti zvinhu zvisvike pazvava nhasi apo. It was because of that experience. Traore asungwa avharirwa mujeri, akapedza nguva asingataure kana any word. Why? Do you know kuti kana uri pabhewa hauna kana anything chaunotaura? Akasungwa akabudiswa nehama dzake, mari yakabuda ndeyehama dzake, chiwenga haana kubvisa kana $1 rekubudisa Traore. This is a fact. After everything zvese zvaitika, vanhu vekwachiwenga ndokutanga vamwewo vari padhuze, vari more closer kuna chiwenga, ndobva vatanga kuenda vachiti Traore is a sellout, Traore mutengesi. Saka iwo da kuti unditaurirewo kuti nyaya iyi unoijaja sei? Iwo unongochivharirwa kunzoko. Ende ukatarisa ngekeni pakatika experience yekunzi vanhu vasangana vamhoresanawo kana kuti vanzi vataura vese vaita sei, hakuna kana Traore was not that closer kuna chiwenga.
ndezvaya zvekuti unongochingozivawo munhu anenge ari padhuze wekuti ningi ndiani zvekungosapota zvemoyo zvezve because already angogara angori munhu wekuZANU-PF and he is proud of that. Haasiyana nevamwe vanhu wekuti vanohwanda kuti anoti saka ndiri kuchakachakati even kana vanhu vanouya tiri revolution womubvunza kuti revolution yacho yauri iwewe political party yako inosapota inonzi chii. Vazhinji havataure kanoti haiwa tiri vanhu revolution man ndezve revolution hamuzvinzwisise but Traore akangogara ari ngori kuchi ariko kuZANU-PF but panga pane shungu dzake ndepekuti chi onaika yanga yatemepezera yaMnangagwa saka pane pakudiwo mumwe presidential candidate kuti anga achinopinda ndopa akatanga kupusha kuti aiwa igore regudo guru Chiwenga ndiye anofanira kuita kupinda ipapo ndopanga pane nyaya yaTraore chete kuti aiwa isusu tauro pusha utani but chini chakaita popular akomana takutaura zve one of the most prominent activists within ZANU-PF tikutaura zvevanhu vakaita sana Traore vakapusha chinhu ichochi chakomana akatanga kupusha achipusha akaita zvakasiyana siyana. So nemashandiro ese iwayo zvinhu chakangonotriga chete zvese izvozvo zvese zvamunoziva uTraore hwese ihwohwo even ma-interviews I don't remember kuti mangana atakaita ma-open discussions 1 hour chaiwo pachirova kana even debate aripo akamira achidefenda title achidefenda VP wanzwa achidefenda pakauya zvigananda I don't remember kuti zvingani zvichiuya ma-threats hobo tikazokuwana tichazokudai achitukirirwa achita se murume mukuru is a family man at the end of the day but aitosvika pakuti anototukirwa kana family yake achiramba akanyara but he was not offended kuti atukirwa family yake but iwo ukazodzoka iwo uri munhu ane ma-emotions unoona kutorwadziwa nazvo kuti how come kuti makutonditukira nevamwe vanhu vamusingazive mimi vari very important to me but makuvatuka because I'm supporting this guy. So after vanhu vekwaChiwenga ndopa mistake vakaita kungodedza kuti Traore is a sellout vanhu vanga vari mudhuze naChiwenga iye Traore anga ari the only guy anga ari kutopusha kuti Chiwenga apinde iwe usaderere revolution iye kubva musi wakanzi nyoka yemabhunu asungwa ndiani umwe akasara achitaura zvaChiwenga. Saruwaka was pushing revolution but Saruwaka anga asingapushe Chiwenga because anga asina connection naChiwenga anga asina any direct connection anga asingatozvinzwisisa kuti Chiwenga. Saruwaka was just a guy wekuti aingoda zverevolution chat akatoti atoiona pari but ngoti bazotopapa asaka ngatingoisa zvegudo guru zvinhu zvaya zvekuti unobvunza kuti saka zvakamira sei zvacho kana mukutaura zvekuti gudo guru kudi handi muri kuona nyaya yacho ndopamaiona Saruwaka achipusha but kuna Saruwaka zvakazoendawo nepamwe may he so rest in peace. Nyoka yemabhunu akangosungwa kubva pakangosungwa nyoka yemabhunu ndobhozi timu yacho raingopusha rakawanda vanga variko vamwe vakawanda vanga variko the likes of ana mudzingwa nani angowo mazita enzara vakatosara vachitotya kutotanga kutonzi vasumuke vachipula chinhu ichocho handimo kunzwisisa. So Traore wose munhuwo unoita ma-losses mulife unenge nema-advisors vanozokubvunza ma-questions asingapindurike uri kufirei uri kutsvirei tii yacho kana isina shuga uri kuona cab 3 baba chinonzi kwachu chinosainiwa chinonzwa iso wobva utoona kuti chinhu chatoo mutemo ichi ukaita mafanizi ukangoda kungotaura chida kungotaura matauriro ese ratojererawo kutosangana naro iruri. So Traore decided kungoti the best way inini kuti tizi semunhu agara arimo muZANU-PF machakangoona kuti zvemafactional fights zvasinga existe hazvisina musoro akati since vari kunditi musellout mutengesi rekedza ndisiyane nazvo ende ma-death threats anga aripo akawandisa vakomana vakamuthreatena zvisingaite vaitotaura zvekuda kutomuuraya chaizvo handidi hangu kutaura nemazita avo zvekudaro panapa because handidi uzoitanga ndichida kuramba ndichingorwisanisa vanhu but vanhu vacho ivavo pavanotonzwa ndichitaura izvozvo vanotozviziva kuti inini ndaitozviziva kuti ndozvavaitotraya kutoita but it's just that information dzese tinenge tinadzo tinenge takaloadha mudatabase tichitoziva kuti ningi ari kurongera ningi zvakati ningi ari kudai so ende ningi zvaari kuda kurongera ningi izvo zvacho ari kutumwa naningi ndiye ari kumutuma kuti aitichi zvinhu izvozvo. So guys, it didn't end well. Traore as a family man, even semunhuwo anenge akabva kune vanhuwo anozoadviswa even nemamwe maadvisor
chimwe chinhu futi Traore is not a grade 7 dropout ka wokuti anogona kungoita zvanagudza kudumbu izvo zvekuti anongoti saka totoenda chichi munhu kuti at the end of the day even ukata conversation naye muchitaura if nyaya dzepolitics unozoona kuti kutaura nemunhu anoziva zvaari kuita unozoona kuti panapa dziri kukakata asi munhu wekuti anongoita mazinharo yangoti zvisina direction anenge anyatsoziva zvaari kutaura nharo muchiita achiita nharo dzinoita se dzinobatsira dzinobatika so munhu akadaro haumboexpecte kuti abuditsa macostes ake aenda kujeri kusvika abhadhari malawyers everything kusvika hama dzake dzamubuditsa more expect kuti the same guy iye kuramba achingotaura zvongoti Chiwenga iyo vanhu vachokwa Chiwenga vachimuti sellout paipai hana Chiwenga varasikirwa paipai and you know what chinhu chandinoda kuti nditaure even kune zvigananda zvacho kune mimi vanhu vari muZANU-PF. I want you guys to listen to me and listen very careful. Mukato misuse the same Traore the way yacho yakatoitwa nevanhu vachiwenga iva vacho muchaita mistake hombe, muchaita mistake inotyisa, muchaita mistake yekuti you will regret for the rest of your lives because munenge marasikirwa futi neasset like zvatoitika kuna Chiwenga Chiwenga aluza because zvepublic chaizvo ndiani anga kumbopusha achitaura zvekuti Chiwenga ndiani izvo zvingatiende enda une internet yo nyora kuti VP Chiwenga chinchi ona kuti ndiani anga achipusha kuti Chiwenga anopinda, ndiani anga achipusha Chiwenga. Uchangoona kuti Traore ndiani anga ari on top, uchaona ananyoka emabhunu vachinge varipo nevamwewo ma11 but ma11 acho hakuna ananyatsobudikira achinyatsoita like zvaita Traore zvekuti munhu anonyatsobuda neface yake ndazi sheti akaisa face yemunhu nemari yake asiyana nemunhu wekuti ari kumirira mari dzekuzonzi tichakupai mari dzekuti muprindise ma-t-shirt munhu aizvipira kushandisa mari yake. Handizoziva hangu ameno pangu pacho kana zvichinzi hanzi trust the process ndo zvinoitika murevolution unofanira kunge uchishingirira and handisi kutaura zvinhu izvi ndichitanga ndikuda kusaidira Traore and kana makatarisa nyaya iyi ndauya kunotaura nyaya sezvaingori pasina kutora side kana kuita sei nangoita nyaya sezvazvingori since panapa pari panhu pokuti pari neutral panofanira kuonekwa nemunhu wese everyone ari ameno kuti unoita nezvei unobva nekupi unopinda neipo unofanira kunge uchingonzwa nyaya sezvaingori kuti ungonzwisisa kuti ndo zvine zvichiitika. Vanhu vari kuningirikina I don't know guys kuti muchaita seiona Traore wacho ikoko anga semunhu auya because hakuna kuti munobva mati he is a sellout he is a chakati marwadzisa vanhu zvisingaiti izvi zvekutaura chokwadi it's a big loss vanhu vari kurwadziwa hadi kunyeberai but anyway life goes on akomana zvinhu zvinongoramba zvichingoenda zvakangodaro ende munhu anopedzera aona pane pamwe pekuti munhu achipusha nda kukudzai zvinoitika chimwe chinhu chinoitika even kune vanhu mimi vasara vacho vari kurevolution pamunosara pamunenge muchiita zvinhu zvenyu paipai hamuna anything chamunoita kune munhu chero munhu akapinda ma1 hamuna kana lawyer renyu ramunoti muda kuningina munotomirira ma-human rights lawyers emaharaya kuti vabva vaenda vangorokumirira ikoko chenyu chete kungotaura muri muzvimameno zvimagrupu zvimachi zvemune muchingoti ningi zvazodai so amana musadaro akomana dzidzai kumira nemacomrades enyu mune zvakanaka muchitoziva kuti ningi naningi zvinodai ningi usadaro ningi ita zvinhu izvozvo zviri very very important. Support chaiyo yakakosha, support iri very important kuti munge muchiita se muchidzidzira kusapotana nemoyo wese. Hatidi kuti vanhu mozotanga kungoramba makungotukirira zvigananda this ukatasa zvigananda zvine one love imitese tinoda pane zvimwe zvinhu tinotoona but pachokwadi chapi tinozviziva. Musataura zvinhu zvekuti mari dzekuba handisi kuramba mari dzese dzodzidziro makati ndedzechakati dzezvigananda but tarisei kuti weeknewo akasvika parally akaona munhu ari kutamba nemoyo wese anonyatsonzwa moyo wake uchitengenyeka but iwe ndoda kutengera aqua you deserve an aqua you deserve an upgrade kana akamba kutengera something ati you deserve an upgrade vachisumudzira ntagwira chibudo neuko kuti iwe ndiani uyu aroda kuchidzwa chakati tungwarira chibudo neuko uyu achingodai so vachingoenda vaisa vakadaro uyu achibva neuko uyu achibva neengo uyu achidai so vachisumudzira vanhu handiti mungozviona. So imimi makada kumirira kuti kana kuti munyeberana muchizvita kunge hamuna mari hakuna revolution inoshanda pasina cash. Ndoziva kuti vamwe vanhu variko vakawanda mudzimba dzavo or wherever they are vakamirira kungoti one day zvichangoita tichachigwina baba ende patichazopinda tobva titosvika totongodai. Hakuna life inomboshanda nemagic uchiita against vanhu vari
those guys, they are the billionaires and varipo pakuprotecta mainterests avo. That's why not even kana munhu chaya akatonzi anetsa mari unongona kuti hautozivi kuti yabva kunani. Dzimwe dzacho dzinotobviswa muchinyarariri, vanotoenda vachitoti aiyo apa ngatiise mari pakadai so, ngatidai so vachishandisa advantage. Saka ndiani andoramba ari kusaidi kuti ari kutorerwa advantage. Anyway, ndakutanga ndalopinda munyaya dzevanhu. Nyaya yanga iri panapa muri yeZimbabwe ndeyekungoti Comrade Traore, Comrade Malcolm Masarira, popularly known as Traore, goes back to Emmerson Mnangagwa. Ndo nyaya iripo. Vasiri kunzwisisa munokwanisa kusearcha Malcolm One Traore even on YouTube. Munokwanisa kumuona achitotaura maposts ake atochinja, nyaya dzatochinja. Hakusina zvegudoguru chichi kana pakanga dziri hembe dzanga dzakaprintwa dzedza munogona kutombata mototi tisenderedu hembe kana muri revolution vari kuda kukondinya motodoneterwa asati adzipisa because zvadhakwa. Yoshela Kulian TV Team DAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichadzika saka subscribe wozolaika uchawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulian.